Hello, boys and girls. Tinofara zvakare kuti tisangane iko zvino tichidzidza zvimwe zveukuru hwaMwari. I know others vari kutiona kunzvimbo dzakasiyana-siyana, vamwe vari kutiteerera vachifamba murodhi, vamwe vachitamba neshamwari dzavo, vamwe vachiita zvakasiyana-siyana. I'm so happy to be here. As you now know kuti ini ndinonzana, I'm Uncle Mta, handisi kufamba ndiri ndega, ndiri kufamba nani? Mrs. K. Yes, na Mrs. K mukati mezuva ranhasi, and we are there to entertain you and teach you zvikuru sei kubatsirana kuti tigoponeswa Mwari vagova nesu. Iko zvinozvi Mrs. K is going to give us a recap yekuti tambodzidza chii taapapi iko zvinozvi. Yes, boys and girls, I'm so happy that you have decided once again to be with us. Yes, I know some of you listen to us in the morning, now this evening. Sure. Just for the sake of those vanga vasipo, makusentadzidza kuti tina Mwari anotichengeta all the time, mumvuri wedu. Just like pakuchengeta kwakaita Moses, Mwari anotichengetawo. Sure. Yes. God is always there and he's so big, so strong and so mighty. All the time vanonge varipo vachitibatsira, vachitichengeta. But pane vamwe vanonyara naJesu iyeyu. Muchitakamuona kuti handigoni kuita anything, ndinonyara naye. But as for me, handinyari naJesu. So we're going to sing a song, all of us. No, isusu, we don't even shy out. Hatimbonyari nemhaka yekuti tinoita naJesu. Because those are going to play the song. Let's play the song and we sing together. Let's go, boys and girls. Handinyari na Jesu, na Jesu, na Jesu. Handinyari na Jesu, shamwari eidi. Okay, we are going to start again. Kana ushinyara-nyara, unyatso-nyara-nyara, usimunano-nyara, so unyatso-nyara-nyara. Let's go again, let's go. Handinyari na Jesu, na Jesu, na Jesu. Handinyari na Jesu, shamwari eidi. Anozondichengeta, chengeta, chengeta. Anozondichengeta, shamwari eidi. Yes, you can finish the rest of the song. Yes, zviri kunzi Mwari vanozotichengeta all the time. Let us bow our heads as we pray. Let us pray. Baba vari kumusoro kudenga, tinouya pamberi pechigaro chenyu chomutsa sevana zvakare kuti mutitungamirire panguva ino, mugotidzidzisa kuti isu tisazonyara nemi. Muzita ramambo Jesu tonamata. Amen. Amen. Our topic today yatoda kuti tibate mukati meino nguva is that we should be faithful. Tinofanira kunge takatendeka all the time. Kunonzi kuvimbika nekutenda kuna Mwari all the time. Pane dzimwe nguva dzekuti idzi time hadziite. Pane dzimwe nguva dzekuti rega ndingonyeba ndisaite faithful. Dzimwe dzacho ndoti hazviiti. All the time we should be faithful. Good preachers always tell stories. Regai ndikuudzei kanyaya kakaitika rimwe ramazuva. Paive nemumwe murume ainzi Mr. Tubudo. Ainzi Mr. ani? Tubudo. Yes, very simple. Mr. Tubudo. Mr. Tubudo aive nemwana wake ainzi Tubudo. Tubudo uyu akanga nekabrother kake kamukechitu kainzi Chimwemwe Chamangwani. Saka Mr. Tubudo, baba Tubudo vaive nevana 2. One wacho Tubudo first born, second born yacho ainzi chii? Chimwemwe Chamangwani. Chimwemwe Chamangwana na Tubudo, they were so faithful. Vaitenda kuna Mwari. And their father, Mr. Tubudo, vaiti ngatite zvechechi, tite zvese. So they wanted to evangelize. Vakoparidza shoko raMwari munzvimbo dzakasiyana-siyana. Vakaagreea kuti tikuendesa maflyers, togovapa mamwe maleaflets akanzi God loves you. Saka vakatora maleaflets ndobva vachengeta, vakati mangwana toenda kunoparidza. What happened? Mangwana kwakamuka kuchinaya cats and dogs. Munoziva kunonzi kunaya chimvura mabwe, pachirira mabhanana, pachita sei. Zvikanzi nababa, boys, hatisi kuzokwanisa kuti tiende
kuti tinoparidza shoko because kuri kunaya. Tubuda akati no, hazviiti, I'm going to preach, nditonoparidza inini, ndiri kuenda nachimwemwe chamangwana. So they took their umbrella, ndobva vatenga kufamba chop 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 kuchinaya vachienda, ndobva vasvika pane mamwe masitoro, vakaona vanhu vakawanda pavheranda vasekuita zvisese, zvikanzi right, ndoda kuti ndikuudzei muri kunayiwa kuti God loves you. Ndobva vatora maflyer, ndobva avapa, ndobva vaenda. After some time, ndobva vaenda pane imwe door, ndobva vatenga kunoka gate, kukukukuku, hapana akauya, kukukukuku, 10 minutes, hapana akauya, kukukuku, 20 minutes, hapana akauya. Ndobva vatoita sei, ndobva vati kukukukuku. After some time, ndobva kuuya vamwe gogo vaine pfuti, vakatsamwa, zvikanzi imi muri kunokereiko panapa, muri kuitira noise, I will shoot you. Why are you standing there? Tubudo nachimwemwe chamangwana with a smile, they said, Gogo, we have come to tell you that God loves you. Tauya kuzongokuudzai kuti Mwari vanokudai. Ndobva vapa flyer rarakanzi God loves you. Gogo ndobva vatora, ndobva vaenda. Next Sabbath, Mr. Tubudo vakanga vachiparidza kuchechi, ndobva vaparidza. Gogo ndobva vauya kumberi vachichema misodzi, zvikanzi inini muchindiona panapa, pandandine pfuti, I have never seen such faith. Ndaive nepfuti ndichitoti hopeless, ndakuda kuzvishuda ndigofa, but because pakauya kamwana kakadiki vakauya vakanoka vakandiudza kuti no, don't be hopeless, God loves you. Ini ndobva ndatoti no, handisi kuzouya, vakandipa mumavhesi ekuzonoverenga. Saka because of that handina kuzofa, nhasi ndauya kuchechi, because God loves me. Tubudo was so faithful. Aine faith yekuti Mwari vanogona kuti vabatsire. All the time, boys and girls, have faith. Paridzirai shoko. It reminds me of a story. Inowanika kunani story iyi? Luke chapter 5. Luke chapter 5, yes. Verse 17 to 26. Hanzi Jesu akanga achidzidzisa ari mune imwe room, a big room. In that room, makange muchipinda zvakasiyana-siyana, vanhu vakauzara, vanhu vaivharira kuti musauya, toda kuona Jesu, toda kumuona tega, vadzidzi vaJesu vachingo toda kumuona tega. They could not get to Jesus. But what happened? Vakomana vakanga vane shamwari dzavo, ndobva dzati no, our friend, we have faith, anofanira kuti aone Jesu. Ndobva vavhura roof, ndobva vadzikisa munhu wavo, adzika munhu iyeye, ndobva vatanga kuti Jesu achimuona zvikanzi handisati ndakamboona kutenda kwakadai. So vadzikisa munhu wavo, ndobva vatoti zvitema zvako zvaregererwa, ndobva apora. Let me tell you, boys and girls, there are some others that are here, but kuti isusu we have many problems in life. Tavharirwa kuona Jesu. Have faith, open the roof, and Jesus will be with you. Variko vamwari panapa vari kuti isusu ini ndafoira all the time, ndikangozama ndinongofoira, ndikazama ndofoira, ndikazama futi ndobva ndafoirisisa. Open the roof, have faith, God is going to be with you. Variko vamwe vari kuti inini ndinongobhuliwa all the time, havandifarire. Open the roof and God will be with you. Vamwe vakashayikirwa nevabereki and say, I don't have parents. Open the roof and pray. God will be with you. Vakasiyana-siyana, all those situations, ita nharo sevakomana ava, and God will be with you. It reminds me of something. Chine nharo. Do you know of that thing? Yes, Uncle Tom. Yes, what is it? It's a buffalo. A buffalo, yes, nyati, yes. Nyati. Sure. Wow. You know what, boys and girls? Hansi, we ought to be faithful. Those friends, vakanga vakavimbika. Yes. You know, they couldn't just watch shamwari yawo ichitambudzika when they knew that Jesus was there. Yes. So, buffalo, boys and girls, you know, zvinoitwa nenyati. Nyati dzinogara semhuri, in families, in groups. Really? And those groups are called pride. You know, pride. Yes. They're called heads. Yes. Heads. Okay. So, ngare nyati. Heads, So, yeah. zvadzinoita manje.
dzinomhanya imi munozoti nyatinomhanya 57 kilometers an hour dzichimhanya. But kana dzine vana vadiki nyati dzinoziva kuti tine vana, so vana ava to be safe, Yes. you know what they ought to do? Uh-huh. Dzinofanira kugara dziri pakati pedanga renyati, Sure. ndokuti dziite safe. Dzikangobuda dzinodyiwa, boys and girls, dzinodyiwa nechishumba. What else? Mahainas. Mahainas. Uh-huh. Even vanhu vanogona kutodzipfura. You know, so sad, but that happens. Saka kuti tuvana twenyati tuchengeteke, hatifaniri kupoya tichibuda tichipoya tichitiza. No matter how excited they Yes. are, they should stay within The head. the head. You know, dzinoramba dziri mudanga renyati dzochengeteka. You too, boys and girls, kana uchida kuchengeteka, unogara naJesu. Gara naJesu. Sure. Be faithful to your Jesus. You know, Mwari akatipa shamwari dzinotidzidzisa kunamata Mwari. Those are your friends. Take time to listen to each other. Mwari vachitibatsira tobate namaoko tichinamata, and we remain attached to our God. Because He loves us so much, we also ought to love Him. We also ought to be faithful. God, tirambe takatendeka, boys and girls. Remember, hatinyari na Jesu, na Jesu, na Jesu. Yes, kunyangwe tikarwara anotichengeta, kunyangwe tikachema anotinyaradza. So tinofanira kuramba tiri faithful kwaari. Vangani venyorwa kuti ndibatsirei Mwari. Sure. Vanoda kuti vanamatire Mwari atibatsire varambe vari faithful kuna Mwari, Mwari achivatungamirira. Yes, I can see. Please raise up your hands wherever you are, and let us close our eyes as we are going to pray. Our Father, who art in heaven, I want to thank you once again this evening for the sermon and the lesson that has come to us. I want to thank you for your faithfulness kwatiri makatendeka enyu Jehovha kutichengeta, chitibatsirewo titendeke nesu kuramba tichiteerera kurayira kweshoko renyu. Tinotenda nekuti matinzwa nekuda kwamuponesi Jesu. Amen. Amen. Thank you so much. Tinashe, thank you so much. Bruce, thank you so much. Mese mamakaterera, anamaduve, anamanube, mese mamakaterera. God bless you. It's bye. Let's meet tomorrow. Don't forget.
I remember the day when Jesus laid down his life. 'Twas all because he had loved me. He had suffered affliction and was sentenced to death, and he died so I can live. Oh, yes, hallelujah, hallelujah, he is risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Oh, yes, hallelujah, hallelujah, empty grave, he is risen from the dead. He was laid in the tomb awaiting resurrection. He had foretold his fate before. He had told his disciples he would suffer till death, and the time had come to pass. Hallelujah, hallelujah, he is risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Hallelujah, hallelujah, empty grave, he is risen from the dead. On the day he arose, the soldiers were all asleep. The angel rolled the stone away, and the soldiers on guard were all surprised and were shocked at the empty tomb of Christ. Hallelujah, hallelujah, he is risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Hallelujah, hallelujah, empty grave, he is risen from the dead. Hallelujah, hallelujah, he is risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Hallelujah, hallelujah, empty grave, he is risen from the dead. Toda kuchingamidzai sangano dzvene raMwari muzita raJesu. Tinofara zvikuru kuti musangano wedu uri kuenderera mberi, uye tine mufaro mukuru wekuti Mwari vari kutiropafadza nenzira dzakasiyana-siyana, tiri munzvimbo dzakasiyana-siyana, asi tichisanganidzwa mukati memhepo kuburikidza nenyasha dzaMwari. Toda kuvimba nekutenda kuti tiri kuropafadzwa neshoko iro Mwari vari kutitumira nevaranda vavo nenzira inofadza kwazvo. Mukati menguva ino tichapindazve parusando senguva dzose uwo Mwari vachataura nesu nenzira imwe chete vachishandisa munhu wenyama. Pastor Chiriga ndiye mutauri wedu parusando huno. Mwari vachataura nesu kuburikidza nemuranda wavo, munamata wangu nemunamato wenyu pamwe chete neni, kuti tese tiropafadzwe neshoko iro Mwari vatitumira mukati menguva dzino. Ngatidzorei hope tinamate pamwe chete kuti Mwari vatiropafadze parusando huno. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, toda kumutendai. Taungana zvino iko zvino tiri mukati medzimba, tiri panzvimbo dzakasiyana-siyana kuteerera ivhangeri renyu. Musatendera kuti vhangeri renyu ripinde ripfuure risina kutishandura isu savanhu. Tinonamatira mweya wenyu mutsvene akafemera pakunyorwa, afemere kududzirwa kwaro. Tinzwe kuseri kweinzwi remunhu kuti Mwari vari kutaura nesu. Torarama sezvinoreva shoko renyu, towanira mweya yedu zororo. Chivai nesu kubva zvino nekusingaperi, tinonamata. Amen.
Toda kukuchingamidzai zvekare panguva yerusando apo tiri kuenda mberi nekudzidza shoko raMwari. Ndine kuvimba nekutenda kuti Mwari ataura newe, ataura nemi nenzira inotyisa uye neshamisa. Uri mukati memba yako nemhuri yako, Mwari vari kutaura newe. Nhasi panguva ino toda kutaura nenyaya inoti iyo kana mwanakomana womunhu achizosvika panyika achawana kutenda here? Kana mwanakomana wemunhu achizosvika panyika achawana kutenda here? Ndo nyaya yatoda kutarisa panguva ino mukati meshoko raMwari. Kana tiri kuverenga mukati mebhaibheri pabhuku raJudha, Judas chapter 1 verse 3, inoti pano, vadikanwa, ndakati ndichishingaira zvikuru kukunyorerai pamusoro pokuponeswa kwedu tose. Ndakaona kuti ndinofanira kukunyorerai ndichikurayirai kuti murwire kwazvo kutenda kwakadeya kupiwa vatsvene kamwe. Judas ari kunyora anoti iye pandakanga ndiri kufunga kuti angava mazwi angu ekupedzisira kwamuri ndapi, anoti ndakashuva kuti ndikunyorerei pamusoro pekutenda kwakadeya kupiwa vatsvene kare. Kutenda kwakapiwa munhoroondo yevhangeri, kutenda kwakapiwa vanotenda vakadavira kuna Mwari akasika denga nenyika, kutenda kunogara pamusoro paJesu saindiye Ishe namuponesi, muvambi nemupedzisi wekutenda kwese. Kutenda kunogara pamusoro pekurayira kweshoko raMwari, kutenda kusingabvi kuvanhu, asi kutenda kunonzi nazvakazarugwa chapter 14 verse 12, ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta kutenda kwaJesu, vanochengeta mirayiro yaMwari. Ndo kutenda kwatiri kutaura panguva ino, kutenda kwekutiko nezvaitwa sekufunga kwangu. Bhaibheri rinofanira kunge richiri kuenda mberi pakunyora. Kana ukaverenga bhuku yaVahebheru, Vahebheru chapter 11 verse 38, inoti nyika haina kufanirwa navo vachidzungaira mumarenje nomumakomo nomumapako nomumakomba enyika. Ava vose vakanga vapupurirwa nokutenda kwavo, asi havana kupiwa zvipikirwa, nokuti Mwari wakanga atigadzirira chimwe chinhu chinopfuura nokunaka, kuti ivo varege kukwaniswa kunze kwedu. Chapter 12 verse 1. Zvino naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura kudai, ngatibvise zvose zvinoremedza nezvivi zvinongotinamatira, ngatimhanye nokutsungirira nhange mutange yatakaisirwa. Verse 2, tichitarira kuna Jesu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu, iye wakatsunga pamuchinjiko nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake, akashoora kunyadziswa kwawo, akandogara kurudyi rwechigaro chaMwari. Bhaibheri kuti iro ndo mhando yokutenda yekuti dei Bhaibheri raitendera Chiriga kuti ataure nyaya iyi, ndingade ndaiti Bhaibheri harisati rapera kunyogwa, taifanira kunyora vana Martin Luther chapter 1 verse 37, taifanira kunyora vana James White chapter 5 verse 1, taifanira kunyora Bhaibheri richitaura vana Museyamwa naana Nyamziwa, richienda mberi richiisawo munhoroondo yevarume ava kutenda kwavaive nako,
kutenda kwakazvidza kukudzwa kwerino pasi, kutenda kwakazvidzwa kutambudzika kwerino pasi, kutenda kwana John Huss, varume vakapiswa vari vapenyu, vakavesegwa moto, akapiswa achiimba Jesu, kana moda kuti ndife ndinofira kwari. Ndo type yekutenda kunokurira kuri kunzi naJesu. Kana mwanakomana wemunhu ouya pano panyika, achawana kutenda kuripo here, kana kuti achawana type yevanhu vanotenda nekuti patafura pane sadza, achawana vanhu vanotenda nekuti vachine hembe dzekupfeka dzekuchinja vachienda kuchechi, achawana vane kutenda nekuti anodhiraivha mota achienda kuchechi, achawana vanhu vanotenda nekuti minda ichiri kubereka, achawana vanhu vanotenda nekuti matanga akazara nemombe. Kana iriyo type yevanhu vachawanikwa naJesu vari panyika, paita mubvunzo. Mubvunzo unoti, kana mwanakomana wemunhu ouya panyika, achawana kutenda here? Kutenda kunokunda dzinza. Kana rakuti kwauri, kana uchida kuti tikubatsire, handei kun'anga, iwotiwe kana zvazve kun'anga, ini kun'anga ndichaende, chiregai ndifire pano. Ndo type yekutenda kunokurira, kutenda kusingazendamiri pakubatsirwa navanhu, kutenda kusingazendamiri pakuita zvinodiwa nevanhu, kutenda kusingazendamiri pachimiro chokunze. Kana zvichiendeka uchipasa chikoro uchidiwa navakomana, kutenda kusingazendamiri. Kana vedzinza vachikuochirira maoko, kutenda kunomira pana Kristu zvisinei kuti vamwe vari kuti kudini. Ndaitarisa mukati mebhaibheri ndichidzidza shoko raMwari, nhoroondo nehistory yevhangeri inondiudza kuti pana Zekaria chapter 6 verse 13 inoti iyo Jesu ndiye muvaki wetemberi. Kuvakwa kwetemberi kuvaka vanhu vanomira naMwari, vanotenda kuna Mwari. Pazasi poti iye achava muprista. Muprista ane basa rekureverera nokumiririra vana vaMwari vanotenda kwaari. Saka mukumiririra uku anomirira varume vanovimba naKristu zvisinei chimiro chakunze. Ndaiverenga pazasi panobva pati iyeyu ndiye akaenda parangano yorugare, tinoiti the council of peace. Rangano yorugare idare rina Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Ndo inonzi the council of peace, kana kuti the predeterminate council, dare rakaronga zano roruponeso iwe neni tisiko. Dare iroro parakapinda rakatanga rawirirana chinhu 1, rakawirirana kuti vanhu vose vanosikwa panyika inonzi planet earth vese ngatigarei tavanyora mubhuku yekuti vanorambira mubhuku iyoyo tinobva tavaisa mubhuku yeupenyu usingaperi. Saka zano roruponeso rakatanga mazita ose achikwalifaya kuponeswa. Zano roruponeso rakatanga munhu wese aine kodzero yokuverengwa muropa raKristu. Zano roruponeso rakatanga simba raJesu richifanira kuonekwa pane vose vanotenda, sezvo zvaive pana Elijah kana Elisha kana vamwe vaprofita, kana vakapinda muhove vakabuda vari upenyu, kana vakatsika pamusoro pemvura vakasanyura, kana vakamutsa vakafa. Tose takanga takaverengwa tichikodzera
kuti vanhu vese vanosikwa panyika iyi vanofanira kusikwa vaine access, vaine mukana kusimba raJesu, vari vanhu vekuti vakadaidza zita raJesu denga rese rinofanira kusheka, rinofanira kutinhira kuti uyo akatengwa neropa romuchinjiko ataura ari panyika. Mudare iroro, mudare ndiri kutsanangura the council of peace, mudare iroro rangano yorugare, zvakati zvaitika Adam naEva vatadza, vese vatadza. Bhaibheri rinoti iro Jesu akaenda kucouncil of peace akanotsanangura kuti Adam naEva vatakasika nemufananidzo wedu vatadza. Saka nguva yekuti ndiende panyika ndinofira vatadzi yasvika. Tichiita kuti ndiende kunofa pamuchinjiko, time yacho yakwana, chindiregai ndiende. Hanzi Jesu akapinda mudare iroro rine kufukidzwa neglori nekubwinya kwaMwari Baba, kwaMwari Mweya Mutsvene nekwaJesu. Hakuna ngirozi yaivemo, ngirozi dzaive panze dzakamirira kuti mapinda Jesu anofanira kubuda negood news kuti takwenda kunobatsira Kristu kufa pamuchinjiko, kuti Adamu naEva nevana vake nezvizukuru mvi vese vakodzoka muparadise, mugarden of Eden. Hanzi Jesu akapinda kekutanga achibva anotaura naBaba. Baba vakati hauende. Painobva Jesu abuda murangano yorugare, nobva amira pamberi pavatumwa, uso hwake uchibva wataura kuti hakuna kumira zvakanaka. Hanzi ngirozi nobva dzatarisa pasi. Jesu akawisisa kutambudzika kwevatumwa. Ngirozi inochengeta man'uwe, inochengeta sekuru, inochengeta mbuya, dzese dzakatambudzika kuti saka munhu uyu wandakapiwa kuti ndichengete akurashwa here. Hanzi Jesu akadzokera mudare rorugare, mucouncil of peace. Adzokera imomo, anoenda zvekare pamberi paBaba. Kana uchiteerera mazwi Jesu achinamata pagatesman naJesu achinamata pamuchinjiko, pagatesman anonamata katatu achinowira pasi. Baba, kana zvichibvira mukombe ungaudarike. Baba, kana zvichibvira mukombe ungaudarike. Kechitatu Baba vanotiwo zvaitwa, asi uri kuenda kunofa. Saka Jesu anodzokazve mukati medare merangano yorugare, oudza Baba, regai ndiende. Kwai Baba vanotiwo iwe hauwisisi chitema, hauchiwisisi chitema, chinokuchinja. Hauzofi wakadzosa chimiro necha yaMwari pamuviri wako nokusingaperi. Unenge wakurarama upenyu wafanana navanhu nokusingaperi. Saka rimwe side unenge uchionekwa uri Mwari, rimwe side unenge uri munhu. Saka izvozvo hazviti. Hanzi Baba ndokubva varamba kuti hazviti. Kake kechitu Baba vachiramba kuti chitema chinokuchinja nomutupo, chinotsemura nenguva, inochinja from BC to AD. Hazvizofi zvakafanana. Saka hazvigoni kuti uende kunofira vatadzi. Hanzi Jesu anobuda mukati mecouncil of peace, murangano yorugare. Abuda imomo, vanoona ngirozi dzakamira panze, dzakanga dzichichengeta kacheche kamakabata. Ngirozi dzakanga dzichichengeta murume wako. Ngirozi dzakanga dzichichengeta mukwasha wenyu. Ngirozi dzaichengeta mwana dangwa renyu. Ngirozi dzaichengeta mwanasikana wenyu. Ngirozi hanzi dzese akawana dzakamira panze, hakuna yakadya, dzakanga dziri pafast, kutsanya kwemhando yepamusoro. Hanzi Jesu anomira
kumeso kwake kunoshanduka. Zvekare odziisa musoro wake pasi. Hanzi vatumwa vose vakatanga kuchema. Pakaita kuchema, for the first time there was silence mukati medenga. Pakaita kuchema, vatumwa vachidonedza misodzi vakatarisana naKristu. Dzaidemba pamusoro peupenyu hwako, dzaidemba pamusoro pekuponeswa kwako, dzaidemba pamusoro pekutambudzika kwadzaita newe muupenyu. Hanzi vatumwa vakachema for 3 hours non-stop kusvika Jesu adzokera mukati meCouncil of Peace, adzokera mukati meCouncil of Peace. Hanzi akanotarisana zvekare naBaba. Baba vakaverenga misodzi yengirozi mumaziso aJesu Kristu. Kubva kungirozi iyi kusvika kune iyi dzose Baba vakaona misodzi yadzo pana Jesu, kusvika Jesu adonhedza nemisodzi yakewo pamberi paBaba. Hanzi ndo panguva Baba naMwari Mweya Mutsvene yavakatarisana. Vatarisana vachibva vagutsurira. Kugutsurira ikoko kwaireva kuti ngatimutenderei Jesu aende kunofira vatadzi. Hanzi vadaro, hanzi vanobva vati kubva nhasi rangano yorugare iri pamaoko ako, achanobayiwa nezvipikiri. Rangano yorugare iri pamwoyo wako, ichanobayiwa nepfumo. Rangano yorugare iri patsoka dzako, ichanobayiwa nezvipikiri nembambo. Uchaburitsa ropa, ropa iroro richava ropa resungano. Vese vanotenda kwariri vachakurira. Hanzi Jesu kumeso kwake kunoti bha, obva atendeuka, obuda panze, anosimudza maoko ake, asimudza maoko ake, kumeso kwake kunoti bha. Vatumwa vese obva vaverenga kuti zvabvumiwa, zvatendwa, zvagashigwa. Jesu apinda kunofira vatadzi. Hadzi dzese dzinowira pasi, dzawira pasi, dzobva dzaimba yakafanira nyenye, yakabayiwa. Ndo panotanga statement inoti gwayana rakabayiwa nyika isati yasikwa. Hanzi bva ipapo rangano yorugare yakaiswa into operation kusvikira Jesu achiuya panyika. Vaigadzira vanhu vane kutenda kunokunda, sekutenda kwaJesu kwakakunda muCouncil of Peace, kuti ndikaenda panyika ndinonodzoka. Tera munhu waMwari, kwakusingazikamwi kuti Jesu akafa rufuku anodzoka here, kwakusingazikamwi. Asi Jesu aiene kutenda kuti kana Baba vaine rudo navanhu ava, ndinotenda kuti kana ndikafa pamuchinjiko ndichadzoka kurufu, ndobata simba, ndobata makii, ndobata tambo, ndobata nyanga dzoupenyu norufu. Ndosaka zita rake achinzi kufa nokumuka, Alpha and Omega, mavambo namagumo. Why? Because aive nesimba rokusiya upenyu nokudzosa upenyu. Vese vanotenda kuna Jesu, vese vanodaira kuna Jesu, vese vanosarenda upenyu kuna Jesu. Kusarenda ikoko, kutendera ikoko kuti Jesu atonge upenyu hwako, kunonzi kutenda kunokurira. Tenda uku kana ndichiverenga bhuku yavaHebheru chapter 11 verse 13 inoti ivava vose vakafa vachitenda vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure vakazvikwazisa, vakatenda kuti ivo vafambi navapfuri panyika ino Mwari vakomborekorerwa kweshoko. Hanzi naPaul, vesa pari kutaurwa vana Adhamu vakaramba vakatenda kuti nyika inoi haina kumera sehowa yakasikwa naMwari in 6 days. Mwari akazora 7. Hanzi Adhamu akasunga dzidziso iyoyo kusvika apwisa mascientists ose after 6,000 years. Nanhasi vangataure evolution
but as long panyika pano paine munhu ane zita rekuti Adam ari kupupura kuti Mwari vakasika nyika inoi for 6 days non-stop, akabva azorora nezuva rechinomwe. Hatinamati Mwari akasika nyika kwamamiriyoni amakore. Tinonamata Mwari akasika nyika in 6 literal days. Vane kutenda kwakadaro, vane kutenda kunopfuura. Ndiri kutaura nevarume vakaita sana Noa. Varume vakaita sana Noa vane kutenda kuti iko nyika ino ichaparadzwa. Hazvigari zvakadaro, ichaenda kwamupfiganebwe. Izvozvi ndiri kutaura yagari yananzva. Uri kuti ukakotwa nekorona wochaiwa nekenza, ukakotwa nekenza worohwa neBP, ukakotwa neBP worohwa neshuga, ukakotwa neshuga wapinda muaccident. Nyika ino usingadi uchida iri kuenda kwaisingadzoki. Isaya anoti ichadzedzereka sechidhakwa, ichadonha imukizve. Ndokwari kuenda. Ndosaka Noa akagara mungarava aine vana vake, aive nekutenda kuti nyika ino ichaguma Jesu anouyazve. Ndiri kutaura kutenda kwemhando yana Abrahama. Akatora mwana wake akanomusacrifica paMount Moriah, Isaac, achibatsira baba kuti baba, kana izvi zvichiunza ruponeso, torai banga, chekai, itai zvinoita kuti pasi rino ridzikinurwe. Type yakadaro yekutenda haizendami pavanhu. Haindi kuchechi nekuti baba vanoinda, haindi kuchechi nekuti murume anoinda, haindi kuchechi yomukadzi, haindi kuchechi nekuti mai vakahaka. Kutenda kunotarira kuna Mwari sokunge ndiwe wega uri one. Type yakadaro yokutenda ndio iri kunzi varume ava vaive nekutenda, vakafa vachitenda. Inzwa, vakafa vachitenda vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure, vakatenda kuti panyika inoi tiri vafambi nevapfuuri. Nokuti vose vanotaura izvi vanoratidza kuti vane nyika yavo chaiyo, ndiyo yokudenga. Naizvozvo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai, varume, vanamai, vanababa, takakombewa negore rezvapupu revakadzi navarume vakatenda kuropa raKristu. Vakati zviri nani kudambugwa neshumba nokudyiwa namapere pane kusiya zita raJesu. That's why Jesu achiti havasi vose vanoti Ishe Ishe vachapinda musho wekudenga, asi uye unoita kuda kwaBaba vari kudenga. Kutenda kunozendama pakuita kuda kwaBaba. Kutenda kunodaira kuna Kristu. Kutenda kunotenda kuti vakafa havana chavanoziva. SaJobho anoti kunyange muviri wangu ora, kunyange zvakadaro ndichaona mudzikiniro wangu, ndiine nyama yangu, ndiine maziso angu. Vanhu vanodaira kuti pano panyika mazuva oupenyu anomhanya, zvatinoronga zvokona, asi nenguva isipi hwamanda icharira. Vakaropafadzwa avo vane kudaira kwakadaro, nokumirira kusvikira Kristu apindira paupenyu. Rega ndipedze newe ndichitiyo, waifanira kuva nekutenda kwaDhavhidhi anoti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Unondifambisa pamafuro manyoro, unondisvitsa pane mvura inozorodza. Nyangwe ndikafamba pamupato womumvuri worufu handityi chiro, nokuti tsvimbo yenyu nomudonzo zvinondiperekedza. Hanzi naDhavhidhi, imi Mwari munogadzira tafura pamberi pavadzivisi. Iyemi Mwari, kunaka kwenyu nenyasha dzenyu zvine zvakandidhefenda, imakanditungamirira. Ndichagara muimba yaMwari nokusingaperi. Vanhu vane kutenda kunogara pakutenda nokusingaperi. Kutenda kwaiva muna mbuya Lois, kukapinda muna mai vako Yunika, kwakugara mauriwe Timoti, ndiko kutenda kwandiri kuti kubva nhasi iva nekutenda kunokurira. Mwari wakukomborere. Ngatidzore usiku wedu tinamati Mwari wekudenga. Ndomutendai apo muri kuropafadza vana venyu, vapei kutenda kunokurira, kutenda kunozendama pana Kristu, kutenda kusingafukidzwi nemaruva,
kutenda kunoti nyangwe kuine minzwa asi tichamirira Jesu. Chikomborero chenyu chigare nesu nokusingaperi. Amen. Will you meet me in the homeland? Shall we both reach heaven at last? When the training days are ended and the journey's all are past. Will you meet me there? Will you meet me there? 'Tis the Savior bids you come. Will you meet me there? Will you meet me there? He can take us safely home. He has promised soon to take me where the King will fill my gaze. Will your voice with mine be blended in that perfect hymn of praise? Will you meet me there? Will you meet me there? 'Tis the Savior bids you come. Will you meet me there? Will you meet me there? He can take us safely home. Apotino famba mulizira baba imirani torona mvira kutitino mulano kara newese ano muterera Sinzira Kakota Jesu Kuterera Sinzira Kakota Jesu Basi Kuterera Asihati honi kufara kwerudo dakarache setino mopa gekuti ano harerado kuna ivo ano simbira kutere Sinzira